hazvina kumira zvakanaka mumasekozi umo vanhu vari kukwira bp. Aiwa nhende tiri kuona kuti vanhu veZanu PF vari kuzvimba zvisingaite mushure mekunge president wekubotswana munyowani adeedza advocate Nelson Chamisa kuti SADC chairman. Ndiri kuona kuti nyaya iyoyi iri kurwadza vanhu vakawanda, vari kushamisika nazvo kuti ko sei president mutsva uyu asvika pakudaro pakutaura zvinhu zvakadaro. So vaChamisa ndo vanga vakati congratulations to a brother and friend, the new president of Botswana, His Excellence Advocate Duma Boko, and the UDF for the resounding victory in the election. You have amply demonstrated the power of the faith, patience, consistent, and tenacity. All glory to God Almighty. Ndo pabva pabudikira iye Duma Boko wacho achipindura respondi yake akati thank you brother and SC. Ipapo ndopanzi thank you brother SC uyu akamirira SADC chairman. I am honored to be entrusted with the responsibility of fulfilling the will of the people. Stay blessed. Ndo mashoko abva abuda achipindurwa naDuma Boko uyo president mutsva wekuBotswana. Izvozvo zvega zvakonzera kuti vanhu vazvimbe, varwadziwe, vasvotwe. Unongoziva vanhu veZanu PF havadi kuzvinzwa izvozvo. Vakanzwa panonzi SADC chair vanenge vakuti mave kutora glory yeumwe wedu kana kuti yapresident wedu waMunangagwa. Ndo zvinenge zvakutaurwawo nevamwe vanhu. Asi pano zvari kuedza kubudisa pachena kuti kuZimbabwe uyu ndiye akasarudzwa nevanhu, asi umwe akazozvisarudza nechipawa pawa. Ndo nyaya iripo. Handisi kuzivawo kuti imimi munoionawo sei. Maonero enyu akakosha. Ndiudzei mucomment section kuti muri kuionawo sei. Mobva malaika kuitira kuti tigare tichipanana zvimwe zviri kuitika zvekare.